So great man atanga futhi kudaunetsana naFadzai Mahere. I don't really know what he benefits from this, but I'm sure he enjoys the drama. Let me just read what he posted. Hansi, dear advocate Fadzai Mahere, I hope this message finds you well. Great Man Foundation is working tirelessly to support individuals with mobility challenges in our communities. We are on a mission to provide wheelchairs to those in need and are seeking support to make a meaningful impact. Would you consider supporting our efforts or connecting us with potential partners? Your leadership and influence can significantly amplify our cause. We believe every small contribution counts and you are open to exploring various ways to collaborate. My vision is simple. Everyone deserves access to wheelchairs regardless their background or affiliation. We serve all Zimbabweans, whether from the ruling party or not, because mobility is a basic need. Thanks for considering our appeal. The great man ari kutaura zvakadai so. I don't know kuti ashandisa AI here kana kuti ashandisei, but mawords mamwe anotaura mukomana uyu ka hamina kuti anozviwana kupi. Kokuzoiti ruling party here whatever zvine basa rei izvozvo zviri kupinda papi chaipo chaipo. The whole thing inobva yatoita meaningless. This is not the first time great man kutaura zvakadai so. Akambokumbira Fadzai akatomuudza kuti inini am not munhu wesocial welfare, go to the direct ministry inodhila nezvinhu izvi. Iye akaita kunge ndiye ZANU-PF ndiye chii. Vanhu vakatanga kumublutika apa futi ada kutanga futi kublutikwa nevanhu. Because vanhu vakatanga kutongomuti pese paanokumbira help, vanhu vakatanga kumuignore. Recently Rasta chaipo akaita accident, hapana akada kubatsira because anoita zveZANU-PF. Iye akutoona ZANU-PF yatova yake, ndiye akutogona kunge akutogara kuState House. Ngaende kuState House kwacho ikoko anokumbira help because foundation yake ichashaya basa in no time. Isn't it wise to engage Fadzai privately? Because tsamba iyi inofana kungoenda direct to the government, not to an individual. Mukomana ane drama. And akangofunga engagement, akangofunga mari papage pake, anobva atanga kubatana naFadzai. Kokungotaurawo zvimwe zvisiri zvekuti ruling party, opposition, kokungokumbira zvingori straight. He's doing all this on purpose, ndo zvandokutongoona kunge munhu atumwa neZANU-PF kudai. Ngaapeme zvakanaka. Why kuna mine akabva audzwa kuti write a formal letter? Aitodzidziswa paya. Kuna Fadzai ndokwakuda kutoti nyika yese izive kuti ari kukumbira. Fadzai akamudaira ozonzi Fadzai hagoni kudaira. Kana aona zvichinetsa, he must sell one of his cars pa3 dzainadzo. Otanga zvake kutenga mawheelchair evanhu. Kana aona zviri kunyanyo munetsa stereki. Someone actually commented, dear great man, I'm not responding for advocate, but I hope this might help your initiative. Firstly, considering what happened and what you have done at first, which raised public concern about your real motive with Fadzi. I think for now it's good and helpful to write a formal letter and submit it to your offices, because on this platform, people are still going to question your agenda on Fadzai Mahere due to what you did before. Secondly, you are doing great. And then great man kwakuti iri papi office yacho. What a way of saying kuti munhu amuudza mapoints chaicha akuti iri papi office yacho. It's very rude. It sounds very rude to me. Kokungo acknowledge kuti zvoni, thank you so much. Kana paine munhu anokwanisa kundiudza kuti office yavo iri, utaurawo zviri munhu. Pane kuti munhu you are trying to do a foundation, but foundation kwacho ikoko unoudza vanhu rough. What is that? And then someone is saying panapa a social welfare department kana great men wana vanosvika pakufa vachigwesha. Andoziva zvake kuti government is useless, but oenda onoataka Fadzai. What is that? If you know your government is very useless, they don't provide wheelchair, why are you insulting people that can help? Aimbotega vanhu akamboita sei akazvimira. Akuda kungoconcentrata naFadzai. Why repeating the same person akamuudza kudhara kuti I'm not supposed to be doing all this? To be honest, great man akaramba akadaiswa hapana kwaari kuenda. Hapana kana one kwaari kuenda. I hope Fadzai won't respond to this.
hamhenoti post yaresponda yanyora iri kuenderana here, but Fadzayi wrote kuti if an economy is working, you won't need a professor, governor or minister to explain that to you with fancy terms and big numbers. You feel it in your pocket kwete izvi. We need new leaders. I mean, ndosofa zvaanyora. Then Greatman wacho apologized, and sorry is bigger than ego. I'm swallowing my pride to say sorry to everyone I've wronged. Let God handle those throwing shade. I'll keep focusing on positivity despite the noise. Let's keep on supporting Makumboko and Vision for all donation dibatai up. Hazvibatsiri zviGreatman zvekuita sorry iwewo wakabvira kudhara uchingoita masori. Saka hatichatoziva kuti uri kuita on purpose here kana kuti what, because we won't accept every time munhu anongoya achingoti hey sorry ndazoita se sorry ndazoda. It's not haisi sorry iri genuine. We are very sorry on that. We are not going to tolerate Greatman any further. I don't know what you guys think, but Greatman ari kutozvikanganisira. Munhu aidiwa nevanhu, vanhu vachidonata vachita sei, but at this point vanhu havachada nezvake. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi.